is Jefferson Chitando, Unit Chief Election Agent, where CCC, Ward 5, Masvingo, Ebe. Ward 5, no contesta, Zano PF, Chimirwana, Chimani, MDC Alliance, Chimirwana, Makiwa, Kozoya, CCC, Chimirwana, Daniel Mberkunashi. Ward 5 zvatanga zvakanaka polling stations avhurwa nenguva dzakanaka chose hatina kuwana hiccup asi hiccup yedu yatakatanga nayo yakatanga nezuro ndo dambudziko redu yatakatanga naro nezuro nderekuti muward munomu magetsi hamuna magetsi akaenda nezuro around 3 pm kusvikana nhasi hakuna saka hatitarisi kuti tinogona kuwana magetsi panguva yecounting inova nguva iri very crucial saka isu separate zvataita ndezvokuti tamhanya mhanya ndobva taona kuti tatenga matorch every polling station tagadzirira polling station iyoyo taipa torch taipa mabattery zveespare okuti zvikaita sei tinoda kuti vote yevana vezimbabwe irambe yakachengetedzwa